Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ndoti mutaurise kuna baba vakagara kukona uko havanyatso kunzwa ndo baba vemusha futi. Saka ndo mukataura pasika havazotipa futi mazano notowana kwachita handina kuzvinzwa. Handi mapanzwa. Saka ndoti munyatso taurisa samunita kana kumuri kumasoo. Makuna matanditi tiri kuona makapfeka nguo chena. Tinotenda. Handiti ka. Aiwa tinotenda. Zita ndiana mai. Pedzisai kachefa. Ani? Pedzisai kachefa. Kachefa. Kumusha ndekupi? Kumudzi. Kumudzi. Handiti ka. Muno munzvimbo yatigere makauya nezuro. Handiti ndanzwa kuti makambenge makarorwa musha muno. Tinotenda. Makanga makarorwa nani? Charles Kafungura. Na Charles. Handiti. Chakazoita kuti mubude muwana nechi. Kusungia kwakaita pane washanda kaita ini. Kuita sei? Kusungwa kwakaita. Achienda kujeri. Ndopanda kabuda musha. Ndipo makabuda musha muno. Chii chakamusungisa? Inini ndakaenda kumwanga. Ndaenda kumwanga ndichida mushonga wekuti ndivhise pamwe ndifanira ndinavo. Pamuviri pani? PaCharles Kafungura. Maida kupabvisirei? Taigara tichinetsana angano mukadzi wechitunhu. Alright. Saka kumwanga kwandakaenda ndakavhiya mushonga wekuti ndivhise pamuviri pakabva. Ndikavhiya mushonga wekuti apfekwe nemweya wekuuraya mwana wake. Akauraya mwana wake. Paasungiwa Charles Kafungura. Ndikaenda kumasowe muri kun'anga makapiwa mishonga yezvinhu zviviri wokubvisa pamuviri newekuti murume wenyu apfekwe nemweya wokuti auraye mwana wake. Auraye mwana wake. Sei maida kuti auraye mwana wake? Taingogara tichingonetsana. Saka kunetsana ikoko ndokwamakati auraye mwana wake? Tinotenda. Kuti muzviite sei? Iye ararame ari kwake ninchiraramawo ndiri kwangu ndega. Ko muchiri ikoko manzwa kuti muchida kuti maida kuti kana azosungwa aende kujeri? Tinotenda. Ko sei musina kungoti mabvisa pamuviri murambana? Izvozvo hazvina kuya mupfungwa mwangu kuchito wangu. Hazvina kuya mupfungwa menyu? Makapindwa nemweya wekuti aparadze mwana? Tinotenda. Anga ari mwana wake nemwe mudzimai? Wangu inini naiye. Alright. N'anga ichikupai mushonga wokubvisa nhumbu. Ndoda kuti tanga naye. Yakakuti munoswita sei kuti pamuviri pabve? Ndakatomira ikoko mushonga wacho. Okay. Handiti. Alright. Handipa mushonga wekuuraya mwana. Titudzei kuti process yacho makaita sei? Akandipa mushonga ndikangosvika namwaya pamusuwo. Akati muchiita sei? Bhozi kumwaya mushonga uku kwakasiyana nekumwaya mushonga wesora. Ndakasvika ndichisasa mushonga wepamusuwo ndichitaura kuti Charles, inini ndakukupa mweya wekuti ufekiwe nemweya wekuti uuraye. Kugarisana newe kwakunetsa nokuti warora mwanakadzi. Ndichibva ndasasa uchifa wafira. Iwo wakauya uchingobva wapinda mupamwe. Vatatanga kunetsana. Vatobuda vaenda. Mangwana kuseni ndibva ndatomukawo ndichienda kubasa kuchikoro. Kunoshandira Tanyaradzwa naRufaro. Kuchikoro kunotakura jecha kwaida kuwapiwa vhuroko. Pandakadzoka kuasa ndakasvika pavanhero. Ndabvunza Tanya, ko Rufaro ingafana pahafu. Masara muri tuive naTanaka. Akati zondi Rufaro adaidzwa nababa fane wakawada kumutuma. Ndikamuti chienda kuna baba wako kuti wavhunze kuti waumutuma kupi ndimuteri. Tanya akaenda akasvika akati baba wako.
vatagara vana utidzokera futi vasvikira chinzi wari kugeza achiti avari kugeza kudaro vati achauya tichibva tatorara tikada vamwe vari kuda kurara nai nekuti mazuva ese vanovhoya watora wachiita sei wachirara nawo vatatorarawo kuseni pandavaendera kuti pachigayo vavatanya ko mwana ari kuvi zvikanzi handisi kuziva kuti ari kuvi pandatosunga inini vanoenda polisi pandati inini ndikushaya mwana ndakaenda kuasa kuchikoro ndikadzoka mwana ndakanga wasiya famba pandakadzoka ndira mwana haana kudzoka kumva zvikanzi endai unotsvaga 3 days mukatsvaga 3 days mosodzoka kana mwaita sei mamushaya pandadzoka kumva pandagara kumva avo vari kuchigayo no kumva kwavaigara nevakadzi vavo ine vanangogara newana wanda ndasara nawo tagara vandanza achienda ona kwaita 2 days wadikienda kuchisifiti unomhangara futi nyaya ndamurwa kuti kuenda kuchisifiti kunomhangara nyaya ndofanaka kune munhu akatera mashure nanasisi wangu ndichitoenda kubhasistop kune munhu akati wanodzoka ikwamuri kuenda kune wana vari kubva kuchikoro pane zvinhu zvakaona mugodhi akatadzoka atasvika vava vataga ine vandanza hausi kuenda kumugodhi kuye kwekuchitsime kuye kukaenda wamwe chakata chevanhu chikaenda ikoko vavatanya ndakandida kuti muteerere hame nditaura kuitira pakuzotakura mashoko vakasvika kuchitsime kuye vavatanya ndovakati ehe ndiye nokuti ainzi anga akangoratidza rukoko kuditsa kunzi mwiri wese uri mukati inini kuchitsime handina kuenda vanhu vakati hausi kuenda gara fanavo mwana vanhu vaenda kupolisi vauya mwana vanyororwa vaenda kwamurehwa kumochari vatatonzi mwana vaaita mazuva ari kumochari kwamurehwa hanzvadzi yangu yauya kachiva ikati zvoni unofanira kuenda kufostimotem vavatanya navangura kuti tikukumvira mwana tiwige timuwige mwana ari kutamvura hanzvadzi yangu ikati aiwa toda kuziva kuti mwana afani chauraya mwana tikawanyarara vana vacho vakakwanisa kutaura mazuva efostimotemu yakakwana tikaenda kufostimotemu nemwana tikasvikako vanzi tiri kuda vava vacho vauye kunoko vachibva vapinda navankuru vangu vachibva vapinda vachitanzi tatorwa mafingerprint vachibva vabuda vakanzi ene unotsvaga mucid yauyi vaenda unotsvaga mucid vavati mwana wenyu akadzvanywa aka fauro apa ndokufa kwaakaita sei kwaakaita vatafira vhodhi yedu vataenda kumva hapana chatakaziva kuti chii chaitika tafira vhodhi yedu vataenda kumva vatasvika kumva vanhu vatori kumakuva kunochera guva vachiti sei guva iri riri kuramba kuchereka sei guva riri kuramba kuchereka charisi reurura tadaro kune anonzi ana anogara kuIC akauya achiti tirewei nezuro akauya vanhu vaenda kufostimotemu achienda kun'anga kunonzi kwautawo
akanditi ndiferekedzewo pane zvandoda kuenda kunoita kwautawo. Saka ndikamuferekedza hatiziyo wangu zvaakaitawo kwautawo. Tichibva tadzoka tiri murodhi tichidzoka ndakamubvunza tirewei kuti tirewei kwaute watiendesa kwautawo. Utawo ndinoziva kuti in'anga chii zvikanzi ndauya kunoti titsifike kuti Charles asasungiye ndiye akauraya mwana. Zvasvika kufa nhamo kukatorwa vanhu vakati chakata wachobva waenda kusaidhi watokurukura nyaya iyi waenda kupolisi watora polisi waenda kunotsvaga utawo vanhu vakangozviita chinhu chikinjiki waenda kunotsvaga utawo vawanikiwa vasungwa vakazouya kuchisungiwa Charles naTrewell waenda kupolisi vari kupolisi ko kwanzi wakadaira kuti tisi takauraya mwana. Charles achibva asungiwa achienda kujeri tichibva tasara tichienda kunoviga mwana. Tadaro takangogara takadaro gore rakafera ndakarwara inini nemaziso. Ndakarwara November October ndova ndakavharika maziso handichaoni. Hama dzangu dzikauya dzikanditora tikafamba tafamba kudaro kune muprofiti kwatakaenda akanditi amai reururai. Tikasimuka ndikareurura ndinoreurura kubata mushonga nekuuraya. Zvikanzi chokwadi izvozvo ndo zvinhu zvandiri kuona. Zvinhu izvozvo ndo zvakakonzeresa kuti uvharike maziso. Inini handina chokuita nemi. Chiendai kune hama dzamakaitira zvinhu zvakadai munokumvira ruregerero ikoko. Saka nezuro tiri kuchechi koko musi weFriday ndakatsvagirwa mari nevanhu vechechi vachinzwa usiririswa nezvandiri watifa mari $20 chinzi mimi ndikukuitirai unamato hamusi kuvhadhara sisi wenyu ndiwachavhadhara vhasi kuti musvike kwamuri kuenda. Ende zveshuwa ndo zvakaitika kuti tisvike mukati mumusha. Saka inini ndauya ndichiti ndiri kuda kukumvira uregerero rekuuraya. Alright. Makazodzokere kun'anga kunoti mushonga wenyu wakashanda. N'anga isisiko. Handisi kutoziva kuti itori kofi. Pamakapiwa mushonga Charles akauraya n'anga yakanga ichiriko. Panguva iyoyo makadzokera here kunoti mushonga wakaita? Handina zvinangouya mufunga wangu. Mwana akafa ndewenyu kubereka? Anga ine makore mangani? 6 years. 6 years. Afa mwana wenyu sechishuviro chenyu chamakaendera kun'anga. Makanzwa sei? Ndakarwadziwa. Ne. Nandisingafungidzire kuti achauraya wangu mwana. Ora. Ndopanda kubvunza pai kuti pamaimwa ya mushonga maiti Charles uraya ani. Makati ndakangomwa ya mushonga ndichituraya. Mashoko iwayo ndoda kuti mumbadzokerere ipapo. Kuti mapa makapiwa mushonga kun'anga, makapiwa mushonga muchiti enda unouraya ani nemhiko dzamaitaurira kuti ita izvi. Nandisingazivi kuti achapinda ndaingoda achangobatawo somewhere. Maida kuti auraye mwana. Maida kuti apfekwe nemhepo yekuti auraye mwana. Notenda. Kuite Samuel.
kana muchiti Samuel maida kuti apfekwe nemhepo yekunouraya mwana wekwatapfumanei. Saka pataure ipapo kuti maida kuti apfekwe nemhepo auraye mwana upi, sekutaura kwamakaita musi iwoyo mabva kung'anga. ndakasasa mishonga ndichiti auraye mwana nandisingazive kuti achabata wangu inini, ndaingoti vamwe achangobatawo Samuel zvake. Ndinoda kuti mutaure inzwai vanzvadzi, sekutaura kwamaita kuti mauti ndauya kuzoreurira nekukumbira regiriro. Zvakaitika zvakatoitika, uye mwana akazourayiwa naCharles mwana wenyu, zvinova zvisizvo zvamaida. Handiti maida kuti auraye mwana upi? Mutaure nezita. Hazvichatyisi zvakatoitika kare. Akauraya Rufaro ndiwo mwana akauraya. Maida kuti aurayiwa. Umurana umwe ataigara. Mati muchitaura nyaya iyi makaenda kung'anga muchinoti ndoda kuti apfekwe nemweya wekuuraya mwana. Handiti saka muri kutaura here nhasi pazuva ranhasi kuti makanga muchingoti ngaangouraya chero mwana? Tinotenda ndozvandaida kuedza kutaura. Ndio mama yakuedza kutaura. Ndobva azobata mwana wenyu. Tinotenda. Ndobva ndakubvunzai kuti makanzwa sei pakafa Rufaro? Ndakarwadziwa. Makarwadziwa. Sei musina kureurira panguva iyoyo kana makarwadziwa sekutaura kwamuri kuita? Nandisati ndafatikawo sezvandaita nhasi. Nandichiri ndakafutirwa. Nhasi mauya nekuti mave bofu, maakurwadziwa, ndosaka mauya. Dai musina kuvharika maziso amaiuya. Dai makatofa ingadai iri sikireti yakafa yakadaro. Ndizvo saka muri kubvuma kuti dai musina kuvharika maziso, dai musina kuuya pazuva ranhasi. Tinotenda. Ameguru tumubatsirike. Muchitanga kutaura pamakapuwa mushonga, matotaura kuti ndaida kuti auraye mwana wake. Kuti tigare uyo kwake, uyo kwake. Avo vari kunzvenga. Sitsananguro taiva nadzo. Uyu ndiaida kuurayiwa. Mwana wangu vanga vasingabvi pano bamini wangu pana. Mazvinzwa. Hatisi kuigabhiwa zvinhu zvakatoitika. Ndaida kuurayiwa uyu mwana wangu. Mazuva edu tainamata, pataudzwa kuchechi kunzi mwana uyu taona mamushaya zveupenyu hwese. Bamini pano vanga vasingabvi pano. Mabatsiro epapo chitaurai kuti kung'anga makasonzi uraya Charles auraye ani? Hama yake. Akatenga muteuro uyu achinzi achashayiko naPrishewo. Pakati paPrishewo nauyu naSharo. Charles paakasungwa akasendeswa makore mangani? Akanga anzi life in jail. Life in jail. Makambonomuona? Akanzi death sentence. Angaiti death saka ite zvapa life. Saka makapedzera kumona rini? 2021. Saka kutaura kwatiri kuita iye haasi kuziva kuti makamufambira mukamugadzira. Tinotenda. Munhu ari kugara mujeri nekuda kwenyu. Tinotenda. Saka mune mhosva yekuti murume makamupfekedza mhepo yekuti auraye. Mune mhosva yekuti akauraya. Imimi muri panze. Nhasi mauya kuzokumbira regerero nekuti marwadziwa amuchaona. Handiti? Tinotenda. Alright. Amai guru, titaurire nyaya yemunin'ina wenyu kuti yakafamba sei pakuzoti ndege ndinobatana nemunin'ina tiende kwahama. Pamusoro wayo. Pokutanga taiita zvokufonerwa. Chinzi amaitanya haasi kunzwa zvakanaka. Amaitanya haasi kunzwa zvakanaka. Kwakazoita munin'ina mudiki gotwe remumba medu. Ndoti ndiro rakazodaidza amaitanya muHarare.
vachinzi vaikoni vakugara naamaitanya musikana muharare. Ndiye akazotaura kuti amaitanya uyu haasi kutomboona, asi kienda kwaakaita ndotaiona hake zvepadhuze dhuze. Haazi kuona imimi makangogara uyu hapana chaari kutomboona. Ndikati iwe waona sei? Ukamubvunza ari kuti ndiri kuona, but ndiri kuona pokuwa chako ari kuita manepi achinanika, zvinhu hazvisi kunyatsochena. Kugeza bhaketi chairo ravachira, zvinhu hazvisi kuita sei, hazvisi kuchena. Saka ndiro dambudziko raita chii munin'ina kunoko. Inini ndina ndatombonzi ndikwire kuenda kotora chii amaitanya. Kwakazoenda sisi wakuru wakasira inini, ndiwo akazoenda kotora amaitanya kuti pataremedza munin'ina ari pamba pomurume, chiende mumutora auye kupi kuno mumusha makazvarwa amaitanya. Inini ndimo mandiri. Sisi vakanotora wane kumushawo kwawo, vakanotora maitanya ndokuya kwawasiya kumba kwangu. Vatasumuka inini nasisi kuenda kozivisa ana hanzvadzi. Mukuzvarwa kwatakaita isusu mumba medu isusu hatisisina chii mwanakomana, vakashaya. Saka takaenda kuudza ana hanzvadzi, vana kwana bamudiki nevana vebarekwa. Wakauya kuona amaitanya tiri mukati momusha. Wauya kuona amaitanya wakati isusu maita zvakanaka, isusu ndisana vangu tiripo nasuno. Vabereki vedu vese vakaita sei vakaparara. Tichapota tichiuya tonzwa kuti zvoita sei, tofamba toona tunofamba sei. Saka wokuenda kwakaita kubva musuwo hapana kana hwana akazombodzoka, vakabva mangoenda. Manhukuona nekugara hapana change. Takangotarisa amaitanya mwoyo warwadza, mwana wokuzvarwa naye. Ndokutakura amaitanya abva takutanga kufamba. Kusvikira nakwatasvika nhasi uno ndini nandina amaitanya. Takasvika kwatakasvika nhasi uno iyo tikanzizvo sumukai, vatasumuka. Maitanya bvanzi reurura, maitanya akareurura. Kureurura kwakaita neprofita hana kukavadzika, hana kuita sei akabva ati good, ndaifunga kuti pawataura ndipo pauchanzvenga. Hauna kukwanisa kunzvenga. Ende kana ukachataura kuchienda kumberi hakusisina nebasa reso. Pandaida ndeapa. Kugara kana kuchareurura kumwe kwacho hakuna basa. Pandaida ndipo pawataura apa. Munin'ina wenyu zvareurura akambokudza, ndikati kuita ina handizvizivi. Iwewe sisi wako wakambowaudza here zvawataura? Handina mbobva ndaita sei, ndawaudza. Ndokutanga kurondwa nemweya mutsvene wakatiudza munin'ina wenyu ane mhosva. Mhosva yaanayo, akaenda kun'anga akatora mushonga, akauraya akabvisa nhongo. Akapfeka mushonga wake wakapfeka wakapanduka, wakapfeka kumurume. Murume akauraya chii? Mwana. Zvokuuraya kwaakaita mwana, nanhasi uno aifamba munin'ina wenyu achiroverera murume. Saka ndiyo mhosva yaanayo. Kuti musunungurwe, handisi kukusunungura izvozvo. Muchasumuka muchienda kudzinde kwakaitikira izvi, monopupura, monohwarara muri munzvimbo iyoyo. Uyo akambokumbira kuti ndiri kukumbira hangu kuti murume wangu abve mujeri. Wakati tichazviita sei? Endai monohwarara muri mupi? Mumusha imomo. Ndimo mationa tasvika pano. Kufamba kwatakaita tichibva kumba, takatsvagirwa mari yekuti tikwire bhazi nevanhu vechechi. Toda kuti ava vasumuke vaende kunzvimbo kwavakaitira zvipi izvi, kudzinza ikoko kudzinde. Tikatsvagirwa mari inoita $20. Imimi pokubva pano muchienda, imimi mai sisi wacho ndimi muchabhadhara. Uyu haabhadhari, ndichamuchengeta ndini. Kusvika masvika munzvimbo yamuri kuenda. Saka ndizvo zvakaitika nezuro kukwira kwatakangoita inini ndaibhadhara kusvikira ndisvike mukati menenzvimbo.
takasvikirawo bamukuru varipo, maiguru varipo, wakatitangira mune zvakanaka. Takambogara tichishaya kwokutangira nyaya. Pakazosvika maiguru pandakazoti Manyasha. ndipo pandakazoti maiguru isusu tine nyaya yatauya nayo mukati momusha uno. Tauya kohwarara, tauya kokumbira ruregerero. Maitanya achataura naurwa yatavinga kupi pano. Vaazongotaurawo chidimbu chenyaya. Bamukuru akati aiwa, kudai mauya kuri kumashure kunda ndakagumbuka ndaikudzingai. Manje aiwa chirarai, nyaya handigoni kuitaura ndiri ndega. Mangwana tichaunganidza vanhu mozoitaura nyaya yenyu pazere chii wani. Kusvikira tasitakurwa tauya mukati muine muzvinhu. Pamataura mati mweya mutreni wakati munin'ina wenyu airamba achienda kun'anga. Ya, wakati munin'ina wenyu akaenda kun'anga. Akapiwa mushonga. Ipapo ndapanzwa. Charles asungwa. Mati mweya mutreni wakazoti munin'ina wenyu aenda futi kun'anga. Aenda kumaprofita. Kunoita sei? Kuroverera murume wake. Mira ipapo. Pedzisai nyenye. Mati pakafa mwana wenyu makarwadziwa. Handiti? Endi hamuna kuzopfekwa nemweya wekuti muuye kana kuzoreurura. Asi makazoramba muchienda kumaprofita kuti murume wenyu asadzoke. Notenda. Saka makanga mari rwadziwa papi. Titaure maenda kunopiwa mutero wekuita sei. Masvika pamuprofita, ndini muprofita takatarisana mapfuga. Maisi kuti ndiri kukumbira muteuro wei kumuprofita. Ndainzi madzimai murume ari kujeri ndaona adzoka. Ndo ndati ishe handisida kuti adzoke. Hande. Ishe handisida kuti adzoke. Ngaagare ikoko. Nekufamba kwenguva ndakaita sei ndakatadza. Ndakuti inini ishe ndakukonzera mutero kuti murume wangu ari kujeri ngaude hake. Ini ndogara kwangu iye achigara kupi kwake. Nanhasi ndomuteuro wandiri kufamba nawo. Ndiri kukonzera kutadza ndakatadza. Asi ndakukonzera kuti achidzoka. Pamaigara naCharles muri murume nemukadzi maenda kumasowe mainamata. Notenda. Saka takazita kuti muende kun'anga imakapfeka nguo chena chii. Kufurirwa. Masviba kudaro mabvisa pamuviri makaramba makapfeka nguo chena. Ndakareurura kumasowe ndokureurura kufaradza pamwiri. Okay. Hamuna kuzoreurura zvimwe zvachiti. Tinotenda. So mweya wakapfeka Charles nanhasi uchiri wakamupfeka. Handiti? Maakuita muteuro wekuti abude kujeri. Mweya wayo wakamupfeka. Vana vanorarama. Kwete. Poitwa sei? Ndakutotora muteuro kuti ashambidziwe ava vabviswe chakapfekedziwa. Ende mati n'anga hakusisina. Tinotenda. Yakafa. Handizivi kuti akafamba sei. Mwana ari kunetsa here akafa. Kubva musi wakafa kusvika nhasi musati maibofu. Chii chaitika muupenyu hwenyu nemwana? Anga asati. Anga asati. Maimubatira munamato. Ndisingavati ndaingobatira baba wacho. Mangobatira baba wacho. Handiti ka. Iwe apa. Amai guru ndiri kuti dai vambobuda pachokwadi pane zvimwe zvaizvo.
vari kutoregererwa of course because mavapa mubvunzo wekuti mwana haasi kuvanetsa here chazovatuma kuuya pano chii vasati vane chiri kuvanetsa muupenyu hwavo kumashure uko anga asati akundinetsa pari zvinhu zvinokuvharika kwandakaitwa maziso nokufamba kwandiri kuitwa ndokuvhurwa njere kwandoita sei kwandatoitwawo. So mavhurwa njere muchinzi izvi zviri kukonzereswa nemwana ndiye akukunetsa ega. Saka mweya pavakati chiuyai kuno kumuzowarara vakangoti munongoona veukama chete here havuna kutaurawo here nezvacharuso wacho kuti pamwe muri chakuregererai ende charisi haasi kuziva zvakakonzeresa pamwe kuda time achazvinzwa kuti ndimakakonzeresa charisi kuti apfekwe nemweya wekuuraya pamwe zvichamubata zvokuti iye anobva abatikanawo mweya uri kuti kudiwo ipapa ndakakonzera mweya wekuti ndiri kukonzera kuti Charles abve mujeri wakatangai vaenda kunowarara zvese izvozvo ndiri kuzviziva tangai vaenda nokonzera ruregerero ukakonzera ruregerero modzoka toti uwe kujeri adzoke. So vakati kana makumbira ruregerero veukama vanoti chii? Hawana zvavakataura asi vakangoti ndai munokumbira ruregerero modzoka nemhinduro yavanokuudzai. Nemhinduro yavanokuudzai. Alright, okay. Koimimi pamakaunzwa nyaya inyandisi nemuprofita handi nyaya inyanga yapachena kuti mama kuziva kuti manzi muchiuya kuukama ndizvi pane vamakazodzokerera here bheki kunotaurira futi kunana baba vayo musati mauya kwenyu kuti ana baba hatina kuzokwanisa kuti mimuuya ndizvi hamunozokwanisa kuuya kudzoka saka isi tazofamba asi tanzi zvakati zvakaitika musi Friday Saturday tichibva kuno. Alright, vanga vakunonokerwa since dambudziko ranga asi mubvunzo wangu kuda kudzokera panyaya yemwana. Mwana azokurwisai kusvika pakuita bofu ndo chazonyanya kuti muwi kumashure uku mwana aita sei? Nekuti handifunge kuti kungofunga kwangu kuti akangotanga nongoti maziso pa zvinogona kunge mwana aikunetsai asi muchibata munamata zvichimbobva kusvika azobata maziso. Inini ndakarota Rufaro akauya neshamwari yake nemapleti eraisi akati mama ndadzoka. Ndikati zvawadzoka wanga wati zvikanzi kwatirewei kune muteuro wokufisa kuti ndikataisana nawo kuita sei uri kufisa. Ndikati wadi kutora kamuti wonakura muteuro yoita sei wodona chienda hana kutanhara vatoenda ndakatogara ndisina kana mbomurota kana kuita sei. Ndikazorota auya kuchikoro wakutanga kuvhira moto ndakuchema kuti mwana wangu ari kutsva kane vanondibatsireiwo mwana wangu ari kutsva kane vanondibatsireiwo vadzimuriwa moto uyo zvichibva zvafirawo zvakaita sei zvakadaro. Handina somurota futi. Kureva kuti pakafa mwana makatombomubatira muteuro? Notenda. Wanga uri wei? Wokuvhara. Kuti pakafa mwana nditi mundangariro menyu makazodzoka here kuti zvandakaita zvezve ndozvakonzeresa kuti mwana uyu afe? Ndega mwoyo wangu zvaindishungurudza ndaizvibvunza ndichizvivhindura ndega pasina umwe munhu wandaita sei wandaiudza. Yeah,
nyaya yatobuda pachena zviri clear. Charles danga asina kuenderwa kun'anga dei rufuru rwemwana rusina kuita sei kukonzera. Saka kureva kuti that's why muri kuona pauwiri hwavo kuti murume ari kujera hana chaari kuwana. Ari kuwana tsaona mukadzi akakonzeresa kuti rufuru rwechi rwepo. Saka kana munhu akafa kana akudzoka anodzoka kune munhu akatanga nebasa kuti wani ini ndafa baba wangu ari kujeri saka ndinewe. That's why avaitoro munamati vachimbovharavhara achiuya mwana achivharavhara aienda kuvanhu kuti handini maona vatsanangudza kuti vakatombobatana mainini naamai guru vakakaenda kun'anga vakabvunzana kuti kwatiri kubva uku tiri kunoita nezvei kuti ndinoiziva kuti iri n'anga kuda kuti pane zvavasiidzira. Murume akanga apinda pakati bati vachiziva dhirirani ravo kusvika nhasi uno mwana afa. Kufa kwaita mwana akudzoka kune munhu akaita sei akasviba. Saka mainini ava zviri pachena kuti ndiwo vakauraya mwana vavo wokubereka. Handimawanzwa kuti ndakanotora mushonga izvi ndinoda kutenda kuti zviri kuita open zvaita zvakanaka kuti asawira mauya zvinoita kuti avasunungurwe through ava vafanira kunzvenga havafanira kusiya kana mukangosiya kaduku chete hazviperi murikuona ma sezvo vataura voga vakazvichenesa kuti ndini ndakaenda kun'anga ndikatora mushonga ndikauya nawo ndikarere masa pakatokonzereswa zvishu plus panorererwa chingwa kutaura chokwadi zvese patora ana maigura hapambofa pakarevererwa munhu zvichinzi iwewe ndakukutuma enda unouraya inototaura nzena enda kuna nhingi kureva kuti pazvakaitika zvinhu zvikaizvi pane zita remwana rakatorererwa zvinofanira kutaura kuti mwana yasunungurwe nokuti mwana yakareka kusunungurwa pane chariso achidzoka zvataura ana asawira kuti achidzoka mweya wazoti wabviswa pavanhu plus vataura paye vakati ndaida kuti auraye mwana wemukadzi. Saka apa pai mwana uyu wedzinza aida kuurayiwa aiurayirwa mhaka yei yekuti mimi murambane nemurume wenyu panga pasina chirevo chokuti muurayiwe mwana wemwedzinza. Hanti muri kupanzwisana kuti mataura shoko rokuti yaive shaisano pakati pangu nemurume wangu yekuti pakafa vana apa taakupesana. Handisisina chandichadzokerera kupi mumusha mandakaroorwa nokuti vana mimba ndabvisa uyu afa. Mazotaura kuti inini mushonga ndakatora kuti aurayi wedzinza. Pane kuteketera kuripo pakati apa. Mune ipapo paripo dzinde chairo ramaida kuti nhingi dai ari yafa. 2 mune zvamakazviitira iroro pfundo rezvamakazviitira ndo rari kudiwa pfundo chikonzero nei ndakazviita tisingawirirani. kusawirirana kwemumba maiguru ndiri kukunzwa tese muno mutiri vanhu vechikadzi takatoroorwa tikarambwa asi takatakura mhuri tikachengeta. Ndiri sei ndiri kutaura inini ndakarambwa ndikachengeta mhuri yangu nemhuri yemurume yakazvara nevamwe vakadzi. Nhasi izvezvi kutaura kunokurangu dangwe riri murodhi kuenda kuMozambique kunoona baba wake nevana vandakarera vemumwe mukadzi tofunga ava vese vanovaziva. Ko imimi shaisano yenyu yaive papi? Ndopfundo randiri kuda iroro. Ini chandiri kuona pane pafunga patanga nyaya pane patanga tapongeti tamborasana navo ina ndichivafollowa zvo aimu yavo chaiyo kuti mwana afe ndeyekuti number 1 vaida vatotaura kuti ndaida kuti auraye mwana wake vachauza vaifana kuuraya peti vedumburawa tarisana vakadzi vaviri charisi aifana kunouraya mukadzi wemukadzi mwana wemukadzi akasina mwana so saka vaitoda futi kuti chero vemudzinza imo maite sei afe akafa uyu oenda kujeri mukadzi mudiki osarasina murume ava already vanga vasitorina murume ndozi murume anga akuda mainini. Ndopfundo racho iroro racho kutaura ngavarita utsanangu ndaita shaisa nekuti mainini vasare murume ari kujeri
zvavaita kuti vaurayiwe dzinza wavaita kuurayiwe dzinza vacho davariwa vadudza kuti nenda kuti aurayiwe nhingi kuitira kuti imi musunungurwe ivo ndo vanotosunungurwa kwete kuti avo vakatosiyiwa akafa ndiwavo ka asi kazhinji vanhu vava kana vakushandiswa izvozvo nasatani vakuda kunovhima chavanenge vakuda hwema hweropa rinoti karumba saka murume paakapfekwa nemweya wakasimudzwa naamai avo anga aine matargets evana vataurwa Sharon kwagosha uyu vachimubvunza mafambiro ake uyu aibva adzidzisa namai mateketi agrade 3 uyu aiuya panapa usiku pamini vachiya pano handiti chingotambira muramo wangu kachigara vagara zvipano zvadaro mwana waibvunza maiguru mwana ani yangu aiwo saka mazese ndo maiti rake ndikavigepamini vanononzwa kubuda nguva dzakati saka ndakazofonerwa ini chinzi chengetedzai mwana zvanzi paprofiti wanzi Sharon Doka ane zita ratete yake zvikanzi Doka tamuona mamushaya zveupenyu hwese pane munhu amubata zveupenyu hwese zvekusatombomuona saka mina mato yakaitwa iyi ndonga ndakazopfeka kuti vachibata kupi kwavo bhozi changa charevererwa namai guru changa chatopa basa chiine target kwa target yacho mindset yemurume yakada kutora kunoka but at the same time ndikuona kuti kunoka kuchaitwe kwaiswa ruzhowa ruripo vana vekunoka vachabatika saka sechinhu chatumwa kubasa chakangodzokera kunodya chi saka ini tiri kufundidzira hangu kuti mai guru pamwe pachisunungukai ndo zvatataura zvezvo kana mwana mastages ese manetsera akakuita munoona zvazvaita mweya wakabata muprofita wenyu muprofita akutumai panapa aiudzwa nemweya wemwana uyu saka azvishamise zvinoita spirit mweya wemwana tinawo panapa saka ukanzwa muchitaka kunyeba unotsamwa isusu nekuti hatisi kuziva zvikuitika kwamuri nemwana nekuda sei already tsitsi dzatotibata kare tutoshuvira kuti mwana akudzoserei maziso enyaya muite zvakanaka but anogona kuramba mwana nenhau yekuti anoti ko mai sei handi muri paona uye zvakare ndosaka muri kuona kuti kwese kwamakaenda nezvamakaita zvakashanda kwenguva iyoyo kuzosvika pamave nhasi mwana makamutsipika nemuteuro nekwamaienda muchiita sei asi nhasi mazodzoka pekutangira ipapo saka nhasi futi mukasirira handizive kuti ava vanozokugamuchirai here futi nekuti mukana vanenge vakupaya handi mapanzwa nekuti mwana uyu patanga tiri kunhamwe dhera takaenda kunhamwe amai guru muchiri kuzviziva kuti dhera takaenda kunhamwe mwana akabata achinzi abata kumhino kumuningina wenyeri mwana uyu achinzi aida kutotaura mukupanzwisisa mwana ainzi ada kutaura nditi saka mhino nongoziva nai pakawanda vanhu pakabva paita noise handiti zvakabva zvangovhiringidzika akatoenzi abata kumuningina wavo handizondokwangaariaizonobata kuna mai sei hama dzake dziripo aiwa ainobata semabatiro akiita manje akatobata aine chinangwa zvokuti akataura vakaurayiwa saka muri kuona kuti paakadaro mwana akabva apinza vanhu muaction yes mai guru vanofanira kunge vakatozofambawo futi zvavazopupura kuti takazofamba takutsipika mwana bcause mwana aifanira kubuditsa umbo hwekuti baba vasaende kujeri saka mai guru vaifambira mwana vachifambira futi mukoma kuti vasabude kujeri bhozi nyaya yekuti mukoma vasabude kujeri bhozi oreida vari mumusha muno manga watoone murume vakaita vana 2 handindi zvomaini vakatita nemurume vachigara naye pamba pakabva murume ari kujeri vakaita vana 2 vari naye izvezvi vazvavabata isa hatina chatakataura saka nhasi unotasangana padambudziko ripi uyezve vachitsanangura futi ndofunga iwo isusu ndisu takutorwadziwa kudarika iwo vari kutosiya zvimwe havasi mozakana vasvika pavanhu uchida kutandirwa imbwa unofanira kuzviburitsa kuti ndasvika pano nekuti patombotaurwa statement yekunzi mumhuri imomo vachiudzwa kunzi iyi nyaya haiperere ipapa
anogona kudonha mitumbi mitatu yakaita sei yakateedzana naye mwana iyi vachiudzwa kusaidi kwavo. Saka that's why maona wafufudza wamhanya vane zvakawanda a lot of things zvavanazvo but varikuda kuita chidimbu. Saka isa hatikwanisi kugamuchira chidimbu. Chidimbu chino shortcut inonetsa nekuti zvatikudhira nemhepo inokwanisa kudhira nemi isi tisingaioni. Handiti tinogona mimi kungoti bvabva muno muchisimuka muno mune masusumudzano nezvakawanda nesimba. Izvozvo ndio pandaitaura pai kuti panyaya dzakadai ndio pandai sezvo masvika kudhara mumusha paifanira paine hanzva dzenyu why ichinzwawo matauriro ipapo panzwika zveshuwa pakangokanganisika takangobvawo kuchechi hatina kuzombozvifunga takapfeka nemwoyo wekuti nhasi una havasi kusumudza musoro ko kana tikavaudza pane anosumudza musoro here tongori nani tingozvise tongosumuka tongoenda ndo mwoyo wakatipfeka iwe riski yatinayo maiguru iwana handiwana handitizvo titadaidza Savira alright ko pakati pedu pakaita mumwe ane pfungwa yekudaidza muprofita mhepo iye handiti yakambobata kusaiti kwenyu inobva yabatiswa pamuri imimi toita zvatikuita munomu. Savira aripo akabvunzwa anozotaura zvisi zvakaitika hanzvadzi dzedze dzinogona kupandukira isusu kuti taiitisa imimi zvinhu zvisirizvo of which zvinhu zvida kubatsirani imimi. Saka tikuti isusu instead yekuti levels yasasvikike kana kuti vese avasa pakati ipa hapana akutofunga kuti kana tora nhingi auye pano handitika zvese izvo kuzvikata maigurunga wangotaura chete tikutozviziva kuti mwana ari kuwanetsa mufundo kutonetsa kumwe kwese kukuzodai maziso kutoona zvemaziso hazvitangire ipapo pega haiwa tatombozvitaura emazviona mani asi kana pasina apo futi hatihabasosva tikuti zvamuri kureurura isusu mukureurura kwatiri kunzeve sana baba wemwana handitika but munhu chaicho ari kufanira kutanga kuregererai ndo spirit yemwana nekuti ndo yakutumai mwana wavo kuti zvakati mwana wedu tazvinzwa vasvika situation yavatori maiguru ava hainakidzi ende mushonga wavakanotora iwoyo kuti upfeke murume wavo uchiripo noti havana kuudzosera itori mhepo yemunhu iripo yakarindira inoda kudzoserwa kumuridzi wavo kwavakautora muridzi anoziva kutora kwaanoita mhepo yake achidzosera maimhepo yemunhu yakatorindirawo zvimwe zvacho zvedu kana tautaura dzemaspirits handizira ava vakanyatsoonekwa kuti vamira pachokwadi nekuti avatuma pana pamwana uyo anopedzerana nemhepo kwadzakafa maspirits ese handizvi kana zvangofamba nechaino yakanaka chete pasina zvimwe zvamuri kuwanza kana kuri kuti mushonga uyu makabva mangoushandisa wese ukapera here papo noti ndaingomwa yafasi akangonditi mwa yafasi hamuna chamakanzimusa hapana chamakazonzi ichi musaite maita zvinhu hamuna kunzi kana zvaita mozodzoka here kuzozivisa kuti zvamakandituma zviya ndakanoita zvikaita saizvozvo hapana here pfuma yamakanzi kana zvaita uchazondipowo zvakati pfuma ndakabva ndatongomubhadhara zvikatopera mabhadhara mari ndakamupa huku 3 dzanga ataura saka uyu n'anga yamakaendai makatoudzwa kuti ndo zvainotoita aiyo matika ndakapfurirwa naSavira vakangonditi enda afana vavawo vanokugadzirira dambudziko rako rinoita sei rinopera vandangoendawo ndibatsire iwo murume wangu agara nemwe mukadzi aiwa inini padambudziko renyu ranga riri kuti murume abuda maida kuti adzoke kore kuuraya izvi rakazouya sei ndiye akanditi omuteuro nokuti ukuku anenge asachaenda ipapo ndiri kupanzwa wekuti abve kwamaini nawo yekwenyu ndo dambudziko renyu chairo chairo kure kuuraya iyi ndorana kuti
rakazokupfekai sei chamaida murume kana kuti muri kuhwanda zvenyine kuti ndaida kuti adzoke kumba asi chamakapira huku nhatu ndechekuti makanga mafamba muchinoti pfekedza murume wangu mweya wokuuraya kwete kuti adzoke kumba hamungati zvinhu zviviri pamunhu 1 hamungati murume adzoke kumba ouraya imi muchida kuti adzoke kumba muda futi kuti auraye hazvini izvozvo handione zvichifambidzana pane pavambotaura kamaina handi pane pavambotaura paakati muridzi wemushonga akamupa anga akati iye anofanira ndiye achienda naye andi kumba kwavo kumba kwavo aka achinogadzira ega ava ndokuti aiwa ndipenyi ndonogadzira chi ndonozviitira ini kurova kuti mhiko yange yaifanira kuitwa nemuridzi ava ndokuchiti aiwa apa ka kuenda kwemuridzi panzvimbo nekusaenda hazvina basa misheni ndeyekuti munhu ngaite sei gafe asika ndinogona vari kuti ndaida kuti adzoke kumba ndopatavabvunza kuti pazvinhu 2 ipapapa ngavatitaurire 1 chinhu chavakaendera kung'anga aiwa apo kwakunzvenga bcause zvinhu 2 zvavataura kuti vakaenda mung'anga maiguravo tatazvibata isi tovateera kubva kutanga number 1 kubvisa nhumbu number 2 kupfekedza murume mweya wekuita sei wekuuraya asika inzwai nemurume wavati ndaida kuti murume adzoke kumba ndopandiri kuti wenini munogoti kung'anga murume adzoke kumba sei mapedza izvomba kuti chindipa apfeke wokuuraya aende kujeri saka chavaida kuti ishuwa here kuti vaida kuti murume adzoke kuti aende kujeri ava ndovafanira kutaura wataura already kuti ndaida kuti uyo akaenda kujeri indozvigarira uyo wozvigarira handimbapaona ndobva ndaianza kunopiwa mumwe wokuroverera kuti asadzoke kujeri kuti ndizvigarire kurava kuti vakrasha point yavo yekuti ndaida kuti atsiyane nemukadzi adzoke kumba handiti akabata mwana akauraya achasungwa oenda ini ndozvigarira uyewo hachisina chifuti muri kumashure mukombe murume aenda kujeri ava vakaenda futi ava kunotora mushonga wekuti murume asabude kujeri vakatora futi mumwe mushonga wekuti mwana asamuke saka vakabata mishonga yakawanda mishonga yapoka saka zvinhu zvazvinoita zvemishonga izvi kuitira vamwe vanoda kuzozvibata nyangwe wazvibata zvine time yekuexpire manzi wasahwira achiti akafambira nyaya dzakaitika 1940 generation yanga kudhira naye haitoziva nhivavo saka zvaexpire wose zvaita zvani ndizvo zvaita saka kuexpire kwazvaita maspirits aanorwisana by the end panozobuda inenge iri number 1 especially yakatadzirwa inozohwina saka kuhwina kwayaita manje yakubekufaya manje kono ndosaka pazvakusvitsai apa isusu tati kutaura kwatukuita panapa imve kuti itsitsi rudo rwakanyanyisa nekuziva vanhu vakuziva mwari vese ava meguru hamusi kuvaona zvinhu dasai muri kuona kuita nguva nemi kuti musasiyirire kana chinosara kuitira zvamuri kufaitana nazvo zvakutumai pano hakuna munhu wenyama akaonekwa kweka akanzi akauya akakuti enda izvozvo munodai zvakanopfekawo kune mumwewo anoshandiswawo nemweya wake akaudzwawo nemweya wakuunzai pano zvinhu zvatikutaura nezvazvo hapana kana hwana anozviona nemaziso isusu takutokubatsirai nekuti zvinhu zviya zvinonetsa anomunzwisa muchisvika nezuro mukoma wakakudzai dai makauya mazuva akapera aya zveshuwa zvipamba pasina kumira zvakanaka handitika podaisiwo futi kuti muzounganidza futi iri dare futi bcause spirit iyeye iri kudaro iyoyeye inokuudza iti kona iwe munoziva here kuti pane pekuti onzi kumbira regero kuti sori kwacho hakusi kukumbira regereriko anomunzwisisa kumbirai semunhu asina kutumwa kuenda kunokumbira ari kubatikana kuti ndiri kufanira kunokumbira ndomweya mafanira kunyatsobatwa nawo wekunyatsonzwa kuti uko kune zvekuti pamwe kana dai matouya musina kuti atakanzi nemuprofita zvaitova nevalue zvaitova nevalue kutouya ngoti ini ndauya zviri kundinetsa ndanetsekana zvisina muprofita futi mukati kungoti ndauya ndakakutadzirai mufunge ndakadai so ndikadai zvaito zvinototambirika more than zvekunzi nemuprofita kureva kuti pain yacho chaichaiva yanga isati yanyatsokubata ichaizvo maiguru though munhu hamusi kuona ndikuzviona but maifanira kutonge mine
iko kumazoe kwacho makatonzireururai pane ukukutu hwanga huchakangokubata iso ndichingoti hazvinopera zvodai pasina muprofita yega kana panodai musina utombo zvakasvika saka nda kuti mubatwe nemweya wekuita sekunge mukungofira kuti ndakatadza handitika mongokumbira makumbira tazvinzwa but tiri kukubatsiridzai kuti musawane chinosara otherwise pamwe pane chinhu chida kuti unoshandwa pamakazviitira ipapo kuti zvinyatsoclarifyika zvakaita sei zvakanaka. Asi muprofita toda kumutenda kuti akuonesai handiti mazviona manga matambura muchitenderera muchienda kwamainoti kupiwa mumwe mushonga muchitsipika asi akakuti hapana zvamuri kuita izvi ende handakati kuti handikubatsirei nekuti dai akakubatsirai kunyeperai futi asi akati handikwanisi kukubatsirai dzokerai kwamakauraya munokumbira regere saka vanhu vese murikunanga vari kukunetseka vachikukuchidzirai varoda kuti tusasaririre kuita kuti mangwana musazovaunganidza futi nekuti rikaiti taure ndiri panapa vana vamuvaunganidze futi makadzoka hazviite nekuti mukasiya tsanangudzo dzekutaura kuti muchaita sei kumba kune mutumbi chii muzovaunganidza muchitapera vakobvuma vanoti regai zvipedzerane ikoko bhozi havachafa asi chi saka ndosaka ndona vari kukutsunyatsunyai kuti noa muroora maiguru chichitaurai kana paine tumwe tunenge twasara kana makaenda kungangara mine dzimwe mhiko dzamakapiwa nemwe mishonga yamakatotsipika nemwe futita zvese ri kuti itai bvuso that kana makubatsirwa ngonzika 1 zvokupwa nemvura hakusi kuti kukunetsai kana kukuvengai wada haka bhozi vakatorasikirwa kudhara mwana akafa hama iri kujeri chimwe chavachada chi hapana nyange vakatsamwa vakaita sei hazvivabatsiri asi vatongona kuti regai tipfekwe nemweya wokugamuchira muri tione kuti mubatsirike imimi ende chakati zvakanakira kwenyu muchiri vapenyu ava vakatorasikirwa asi ndovane tune tsitsi nemi asi ndimune dambudziko saka vari kukuti kana paine zvimwe zvine zvasara kana paine imwe mishonga imimwe yamakabata nedzimwe mhiko dzamakaita vari kuti tibatsirei tikubatsirei taurai handimapadzisisa kana mini dzimwe n'anga dzamakaenda futi ndakaenda kune imwe n'anga inonzi nyingika nditenda ndira mushonga wakati kana makanisa mishonga futi kuguva remwana ndiri kungopasemenzaniso kuti kana makaenda mutoni imwe mishonga ndakaenda kuguva remwana ndikanonzenda kuti zvakati kuti mwana asakumukire kana kuti mwana aindimukira ndakaenda koko ndakanzi zvakati zvitaure so that zvicherwe zvichese kana pamba ipapo mayoti makamwaya kana isiri kumwaya makanocherera taurai kuti ndakatocherera uripo nekuti chausa akayaka patsika ipapo uchamupfeka futi handimapanzwisisa bhozi chimwe chada kuti muvabatsira ndechekuti nganga yenyu hapasisina handiti saka nganga yendimi pari zvinezvi masara nemishonga yamakapfumbata handina mushonga wandakasara nawo mushonga wese ndakangomwa yauchifa wafira kutsifika kwandaita ndaitsifikira ndiri kumasowe handina kudzokera futi kumwanga asi iyo maprofita aya unopa munhu muteuro wokutsipika kuti wakauraya mwana wako asakumukire maprofita chaivo inyaya dzerimwe zuvozve idzai dzatava kutaura izvai asi chikuru chechi ndeirava kuti zvinoshambisa kuti munhu anopfeka nguo chena agopa munamato wokuti ndikukupa kuti mwana wako wakauraya mese muri tumugonopinda denga tikunyeperana handiti right inyaya iri saka tingati dzenyu nyaya dzapera tidzosere kunana baba tinzwe kuti decision yerwendo rwenyu vanoti chii nekuti kukugamuchirai kuri paviri kugamuchirai nekukupai pekurara dambudziko ipapo vakaita sei vakakupedza pani paapa ndopasara ipapo saka tisati tadzokera kwavari kuti vachitiudza kuti zvamataura tazvinzwa pachine here zvimwe zvamunofungidzira kuti masiya hapana nditi munhu wenyawane unondibatsirawo handitika ndokubatsira kwatiri kuita sei kwatiri kuita ikoko kwatiri kuita amai guru mukoma kufunga kwenyu pane chimwe here chasara
ndisingazivi zvokubata iye nemaoko tinogara kwake asi nhaurwa yatakaudzwa tikafambira ndiyo yataurika handiti aiwa tirakuutendai nekufamba nemwana wamai murambe mine rudo irworwo musangoitira yei chete nevari kumbo vakasangana nedambudziko sezvo mataura kuti baba namai hapasisina ndimato amai inini amai apenyuka baba makutobatanidza mhuri muchifamba navo muchiita sei vanun'una vanorasika handima zvona tinorasika tinoita sei muramba minechi mune mwoyo tinotokunamatirai kuti no mwari vakusimbisei nekuti munozogona kuzosvika pakuneta nemunin'ina wenyu kuti inge ndakambofambawo newe ndakatosiya mhuri yangu izvi zvatanga futi handiti saka tinokunamatirai kuti murambe mine mwoyo murefu iwoyo ana baba amai vari kuti zvimwe ndinogona kunge ndasiyawo kana ndakanganisa nekuti ndiri munhu wenyama asi zvandataura ndinofunga kuti ndapedza hatizive kuti mungavapindure kuti chii nyaurwa zhinji yandingakutaura kuna amai vangu ndeyekudai ii tinogona kubvuma panyama kudai kuti haatazvinzwa kuti pane chimwe chikamu chimwe chandikona chakasimbisisa chakaita kuti mufi uyu aite simba rakanyanya anoti anotarisa kuna baba wake vari mujeri iye akafa ava usunungurwa isitobvuma kuti tavasunungura ava zvisina kuti tsvete handione unge dei paita chimwe chikamu chokuti iye murume wavo akange abvawo adzoka kubva kujeri tofunga panenge paine matanho aringatoregewo iye achinzwa otherwise mweya womufu unogona kunyevenyuka kuti baba vapo ini ndakafa zvangu but amai ndaakukuregererai hungu makasvika kuhama dzangu baba wangu vapo at least ndiona kana prey yacho yaakutaurwa iye baba pamwe anenge ane simba wofuti rekurerera kuti inzwa mwana wangu ndaakunze mai vako vakandiregerera kuti ndidzoke kubva kujeri wakainzwa nyaya yakataurwa naamai vako saka chivasunungura zvinhu zvichibva zvofamba zvakaita sei zvakanaka ndo maonero angu inini ndichitaura kune ana mai vangu kuti rimwe rutivi tinogona kusunungura but rimwe rutivi rakasungwa nembambo hapasunungurika bhozi ine mufi ine munhu akaenda kujeri ende avataura nemwoyo wavo kuti ndakatoita ndine kuti murume apfekwe nemwoyo wokuuraya mumuri make its killing umhondi andiriya uri pachena dei ava vasina kunotora mushonga vachirerera nemazita dei mwana aisafa saka ari kuti ini ndiri kumarinda kumini maamai baba vari kujeri saka isitoti takuregererai ndinoona isingabude ameni bami by this time ndichasi kutaura ndiri kudivi rekumufamily ndakumbopinda muposition ndiri mufundisi wavo kunyange iri family kudaro ndoda kuti nditange chimwe chishona chinotaura kunzi yadeuka ite sei haichikorerwe at the same time spirit ndo yavatuma kuti vazokumbira ruregerero kureva kuti at first spirit kana yatovatuma kunoti vakumbire ruregerero tinosara dzimwe nguva titisi maybe taane nyaya spirit ichiti ndabuda mazviri mumweya wamwari ndamboitaura kuti iyi haina anoitonga pasi ine muridzi wayo ari kudenga isusu chedu kuno kuti tinogona kuvapa ruregerero but anozosara aine nyaya dzekuzopedzerana namaiguru avo kana vasina kuzonyatsotenduka zvakanaka pana mwari vanogona kunosangana naye futi nyaya iri kumusoro manzwisisiro nemaziri atiri kuita mwari ndiri kuti nini hangu muumwari zvaive zvakakodzera kuti ava maiguru ava vaite sei varegererwe sezvatakatarirwawo namwari wacho patinovati tiregerere mhosva dzedu sezvatinoregerera vanoita sei vanotitadzira
achisimbisa mushoko anoti kunyange zvivi zvikatsvuka seropa ndichazvichenesa hangu sei semazai echando. Inini ndati kufunga hangu kuti isusu pedu sevanhu vari kurarama zvanga zvakakodzera kuvasunungura kuvaregerera nhau yosara iri yavo vari vaviri nemuredzi, kusazoziva nevamwe vasipo panzvimbo kuti vanozvitambirawo sei. But kufungawo kwangu ikoko kwekuti adavo, asi ndazomboita mubvunzo kwavari kuti of course kuregerero vari kumbira kunoku, muprofita anga asina kukupa here chikamu chekuti muende kujeri kune munhu ari mujeri nekuda kwenyu kuti mumukumbire uregerero zvikari? Vanga vasati vazvitaura, vanga vasina kuzvitaura, ndisingazivi kuti mhinduro dzaidi kubva kunoku vachazotiwo kudii kumberi. Inini nawo ndakawati ndiri kukumbira kuti ari kujeri audi zvikanzi chitangai maenda kwandakudzai, zvese izvozvo ndiri kuzvisiwa. Saka muri iri kuti mukutaura sekunze kwandiri iri kuti tiri kuda kuti muende kujeri, munoti pamberi paCharles ndauya kuti ndikuudze zvakaitika. Havasi kutaura zvemuprofita, havasi kutaura, vari kuti tiri muno tiri kuda kuti muende kujeri munoonana nemurume wenyu momutsanangurira sezvamaita pazuva ranhasi. Vakanzwisisa? Havasi zvemuprofita zviripo, asi ivo vari kuda kuzonzwa mhinduro edha kubva kwamuri kana kubva kuna Charles achiti vakauya vakandiudza zvakati. Vakanzwisisa ipapo? Taurai mufundisi. Saka ndo zvezvimwe zvatiri kufunga kuti ndo zvezvimwe zvinokasika kukubatsirai kunyanya pakuregererwa kwamuri kuita sei, kwamuri kuda, nekuti kuregerera kune mastages. Ani mupanzwisisa? Manzwa kuti munogona kutambirwa mumusha, mupiwa chikafu, moita sei zvese, but pekupedzisira nyaya yenyu yaramba kuita sei, kutambirika. Kana kuti yotambirika nerimwe side futi zvoramba kuita sei, kutambirika. Saka ina ndiri kufunga kuti it's pointless kunoenda kunokumbira ruregerero nyaya idzi kune munhu second part iyo first part iripo. Zvakanyanya kukosha izvozvo. I think akazviziva futi ari kujeri, it's in a way futi yekubvisa mhepo yamakagadzika paari. And iye pane zvaachataura mashure kunge audzwa chi nyaya iyo panyaya iyi. Because makuenda unofumura mhepo iye imini. But isu takuregerai kuno. But mhepo ida unosunungurwa uko kwamakaiisa. Uyewo zvakare mufundisi, kunyange mukati mavaregerera ndizi. Wacho akatadzirwa ari mujeri, haana kuvaregerera. Saka zvenyu ndizvo zvamaita ndezvekuvagamuchira. Zvekuvaregerera izvi kungotaura zvenyine muromo. Asi zvamataura kuti endai kujeri, zvichataurwa naCharles ndo zvichavaka dare rineri way forward. Saka even mukanodzokera kune muprofita iyi munomupa shoko iroro, vati tiende kuna Charles tinokumbira regerero ikoko. Shoko raachataura kwahama dzake ndiye achavaudzai kuti munhu uye auya chiitai zvinoti nezvinoti. Zvimwe vachimuzoti aiwa haCharles zvavataura zvazviti, hona chimunun'una, hona baba mukuru, handiti vachita se vachitaura, asi ndiye munhu anofanira kupa family iyi way forward. Kwete vakagara zvavakadaisa vachitodya zvavo vagere musha vachitorima vachita sei. Charles ari uko motanzi takuregerera. Ore ose maiguru takasununguka pamwe pacho. Zviri nani kuti tive varevereri kuna Charles, azvinzwisise pamwe akanga achioma musoro, azvinzwisise kuti no Charles zvakatoitika. Tarisa mudzimai wako auya nenyaya yezvakaitika kumashure kuti zvisvika. I know ndikunzwisisa kuti Charles ari kunamata, akunzwisisa Mwari. Mamuchizisiya makamboendawo kangani kujeri kunomuona? Asi munhu anenge amuwana anoka unobuda mba uchiti ndiri kuenda kuno. Futi chiripo chinojekesa sitingatauri dzimwe nyaya. Because family yavo avo inofanira kuziva umbowo hwakadzama panyaya yakaitika.
vanonosvitsa munosvitsa vanonosvitsa uyezve sadombo wenyu mimi anofanira kuzvisiva tete hanzvadzi yababa makaiona here nenyaya idzi Ariko. Makavazivisa here vese ivavo isusu tiri vana hatikwanisi kupinda into deep sezviri kutaura nevava kuti avo vasina kutipa imwe way forward. panhasi ngatingovati sezvinhu zvakaitika musi friday pari pasuo ipapo mukoma ndikutoona kuti nenguva kai rega titasi saka vakaita overlook zvimwe zvakaita se zvakawanda asi sezvo vauya kudai so ndo pamakuti vapachinzira kudai chiita iso nekuti ruregerero kana vakazvitarisira mai mukoma neminina hachisi chinhu chokungoti tataurwa vati vachatofamba vachafamba semafambiro avaita vachienda kumutiwo semafambiro avaita vachienda kung'anga it's not easy asi chakufanira kutinda ndekuti mhuri yatokugamuchirai yakakupaiwo gwara uye kuna Charles kana musingakwanisi kuenda ini ndinogona kuenda asi handisi kuda inini ndine mvumo yekupinda mujeri nekutaura nevasungwa handiti asi ndoda kuti Charles ndozinomutsvaga achinditi mudzimai wangu akauya kana musina kuenda ndakamuona Charles ndinongomhoresa ndomusiya asi neniwo ndinenge ndine kamwe kanhu sokuti asi murume uyu ndingamutaurire sei kuti nyaya yako yakafamba so pasina kuuya imimi saka toda kuti mhepo ikai tisaiendere kumberi inyatsoenda nemi muchiita handi chandingatobvunza kuti mudzimai wako akauya here hama dzako dziri kuya here akati hadziri kuya kusvika azotaura ika kuti vakauya ndakaudzwa totangira ipapo ende mukutangira kwavo ipapo pamwe kana mamusiya akaoma moyo Savira haazomusiya akaoma moyo handimapanzwa mhuri yati tazvinzwa chiendai munotaura naCharles ndiye achatiudza zvekuita chiendai munoudza muprofita taenda vati tiende kunotaura naCharles ndiye achazodza mhuri yake kuti ndazvinzwa because mwana akafa futi ndewake saka avana baba havakwanisi futi kunyanzomutongira futi kuti Charles aiwa ita chichi anenge achiti imimi hasi wenyu akafa semakataura izvi semakandiitira izvi avachava kungomuti aiwa munun'una zitaura kwaita mufundisi yakadeuka nditoona Charles ende vatenda kuti Charles akuziva Mwari saka Charles ona kuti imimi mubatsirike muri kuona zviri kuitika mesiri munomu inyaya yenyu kuti mubatsirike saka endai munodza muprofita hongu takafamba mhuri yakatigamuchira zvakanaka handiti tikakurukura navo zvakanaka machichidzirwa manyumwa chikafu manyumwa magumbezi makatoguta kaso kana vasina titotora dzimwe rodhi rana futi tiurayirwe pana patichi kuti kana chibage chiripo saka vanokugamuchirai munoudza muprofita izvozvo kana aine zvaanoda kutaurawo zvemweyawo vanotaurawo asi mhuri yati endai munoona Charles ndiye achaudza mhuri yake iri munhu zvekuita apanzwisisa ndo munhu wamunokumbira regerero ndiye munhu tichida muprofita wakati endai kumhuri iyi vachiti endai kuna Charles nekuti Charles achiri mupenyu maiguru achiri mupenyu ende kwaari mune access yekusvika zviri nyore munotonobatsirika zvakanaka ende pamuri kunotaura ndiri kutenda kuti muri kunofumura zvamakaita paari naizvo hazviwani nzvimbo paari ndozimazvifumura ndouchaizvita munoti chiine zvataurwa nemhuri zvakanaka inini ndikutofunga kutoti handichadzokera hangu kumusha sisiwo dzika inini ndotanya nongundiferekedza ndoenda ndozokwidzwa natanya ndoita sei ndodzokera asi ndikukumbirawo maiguru kuti nyaya inobatika zvakanaka naCharles andirika chibvisai muprofita pachi ndauya ndine zviri kundinetsa mazvinzwa
ndauya pane zvikuita sei zviri kundinetsa. Ndaifungidza dai muzuva ramamuchienda paine communication ndaida kuti Savera abva anga ari ikweku. Notenda ndizviri kutofunga moyo mangu. Yes, mutore nhamba dzavo. Anadai zvangu zvazvira kana mangwana chaiyo tinongoenda. Nanditika. Yari kurungomana. Tanya. Yakuno ita semurume Tanya. Ai, tinomusimbisa ndokukura kwacheko. Auchachema ndokukura. Kukura. Isusu tinogona kufa isusu uripo ukachema unoita kura munhu. Asawirawo ongoenda nawo. Amene kunokwanisa kusvika kweri mama. Ndichizoti kwanza bati chihombe ngatiite iso. Ngavaende vega. Alright. Vanotarisana nemurume wavo. Vomukumbira regero murume wavo. Isusu chiri kuzoenda kuna Charles. Vakauya here. Wakavati chii? Otiudza. Nekuti takaenda takavakomba sekutaura kwaita mukoma kuti vabvise futi muprofita. Ruregero rwavo ngarubve kwavari kwete kutinwa. Avo kana vachizoenda kuna Charles waita nguva vari kutsvagiridza. Obva wanzi kuti akatouya mukadzi wangu. Bosi semunhu haana mwarika avakaenda personally nemwana uyu. Baba panobuda chinhu chakanaka. Anozvinzwisisa. Chaizvo. Anozvinzwisisa. Vakangobvisa muprofita uyu. Musataura nyaya yechiprofita uyu. Mutoti ndatumwa nemwoyo wangu. Ndanzwa murume wangu, ndanzwa ona kurwara mwana ari kunetsa ndini mufunge pai ndakadai ndakabata mushonga kuitira zvakati ndikadai pamberi pangu namweya uri kutamba muno ndini. Saka ndauya kuti usunungurwe. Hamapedza masports. Kana akachema kana akaita sei zvinopera. Asi mwoyo makanisara. Musawige maini kutaurira zviri pamwoyo. Ya kana kusiya kana kadikidiki. Denga rine. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.